Adambomira zvobva wangoenda nhasi. Chimirirei? Adamboyawo zvokumbawo kumbijana. Mbokwanyu. Kwangu. Kwedu. Ndidini. Koinda. Akungoya wangoona kuti pamba pangu pakadi chete tobva tatoenda. Watete kumsumi akati kai kana nguvana akakudana sawa kai urambe. But nada kukupa something futhi. Ndandipei. Masausage. Sausage ere zviya. Tatongolla kwavatete zviya. Plus handisi pauda kutsotsa ndotokuroora noziya vanhu. Serious? Ndotokuroora unza ndikubatire bhegi. Handiti ndazvibatira ndakabhekira. Batina unditrust ndotokuroora zveshe. Ndokuroora kudii nemadzaka. Ndazviziva vatete vakandiudza kuti ukangoenda makumukomana handatokuroori. Kajira kada kurovora kajate kurovori natete. Indokuroora. Ndokuroora ndapika o. Ndokuroora zve. Wafunga ndouya here kandoreka. Unomone mukomana afana yeneno. Akabeka guku iyi. Ainonzi guchu. Guchu yoyo guchu. Inodhura iyi ngoti pakazonyorwa pai pakadzimika but inotodhura zvekudaro yeye. Saka mari yekuroora ndingoishaya man. Newane bhi. Iwe unoshanda here. Ndakushanda wani bhebi ndakakudza wani. Wakadai ushande bhiyo. Ndakushanda zveshe. Ndakakuudza wani. Ndakuudza ndaushanda. Ushande bhiyo. Ndaushanda kune nonzi Lighton. Enda zvokufenza. Lighton kudi. Wanofenza. Vanofenzei? Dzimba zvese zvonda kuti zviiswe waya kufenza ndinoziva kufenza. Kukomberedza mushandi yavo nefenzi. Wanokomberedza ine. Kupi? Dzimba dzekupi? Kwese kana uchida even kwana tete wako kutogona kuzopinda ndakuroora totoafenze futi ikoko. Inati ndinenge ndichifenza. Kandafadza vatete vangu unotanga wafenza wozouya undiroora. But no problem uramba mboya umba kwangu. Uchimboya kumba. Wakwenyu ndazviziva ndanditei wakwenyu. Ndanga atara chakadi ndanditei ikoko. Chiniperekedza kotora juice. Juice orai. Juice rei adzako vanhu. Ndikubatire bhegi. Ona iwe. Anoshanda kwemari here ikoko. Kune mari even mukati tira kuenda kuchirundu. Mundofenza ikoko. Toenda. Mufenzi yacho meonepi mondoku. Ndisu tinenge tine fenza. Toenda nefenzi yedu. Toenda nefenzi yedu tobva tafenza. Tisingopedza. Imi munongoona musha wenyu watonaka chete. Mari yacho yakachipa futi. But imi manje kwandinotohora. Beti bridge. Kuri bridge toenda plus yondogona kuzotokuti upinde basa kwedu futi kana uchida. Ndichitei? Ungaita. Ndifamba nemire mota. Ndifamba tese nemota. Nogona usotota kubika, uchibikira isusu vanhu tinenge tichishanda bata. Ndogona kufurayi. Saka unza ndikubatire bhegi umbofurayi masoseji ako. Akaona masoseji here kana andeka. Ndakakuperedza katora juice rako ndetodzoka. Saka unza ndikubereka. Hauza kugara tokwenda ndikubereka. Kubereka unza ndikubereka. Akatora juice rako ndetodzoka. Ambomira. Bati topinda mubatesa. Yasazviri.